Vedare tinokuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera unyaya yangu makavika chitupa changu. Wewe mukoma, ndakanzwa imimi muchiti kana uine confession iyo yaunenge uchida kutaura nezvayo, confession yemunhu wekuziva, but usingakwanisi kuziva kuti confession iyoyo ungaiudza ani, because unenge uchizama kuchengetedza secret yehama kana kuti friend yako. Inini, well, confession yangu ndikuda kutongonyeyawo kamunin'ina kangu. Kamunin'ina kangu kakambonetsa paPretoria apo mukoma. Zvakaitika ndezvekuti munin'ina wangu ainge agere zvake kumusha uko kumurume wake, but dambudziko rainge riripo murume wacho munhu wekuti aifarira violence too much, ende ainwa doro, ende ainwa doro zvinobohwa. Bamunini nanhasi munhu wekuti ivo vatongori problem muupenyu, mukurarama kwavo havana control when it comes to drinking beer. Saka zvakazoitika ndezvekuti mai nini vaiwanzo kuti murume paya paanenge asungwa, kana murume akasungwa ivo obva vanomuita bail out. Saka bamunini vainge vatojaira kuti kana ndikarwa nevanhu vangu kubhawa, mukadzi wangu anouya kuzondiita bail out. Well, bamunini vakabva vazorwa neumwe murume kubhawa, ndokubva vazorova munhu uya nebhodhoro. Munhu uya akabva atanga aenda kuchipatara, ndokubva azoenda nemedical report kumapurisa. Saka nyaya yacho kuti inge ichitsikwa tsikwa pange bachitwa zvema bribe yainetsa. Saka bamunini ndokubva vazosungwa. Bamunini vakasungwa ndokubva vazotongerwa 1 year 2 months. Saka vakati vatongerwa 1 year 2 months, ini ndikabva ndati kumwana wamai vangu, chidzokera kumba unosiya vana kumba, ndoda kuti unge uchiuya kuno kubasa kuitira kuti tinge tichibatsirana. Vana ivavo sezvo vakagara panzvimbo 1, tinopota tichibatsirana. Ndini uyo mukoma, ndikabva ndatsvaka malaicha kuno kwatiri kuEast London. Kuna na malaicha variko. Saka vana malaicha ava ivo vanowanzo kuita zvema pay forward. Saka ndakabva ndataura na malaicha, then malaicha akabva azotakura munin'ina wangu. Asi along the way ndakabva ndazonzwa malaicha uya ava kufona, and painge pari pakati peusiku, achiti iye munin'ina wangu ainge asarudza kusara muPretoria. So was this fine? Ndikabva ndati aiwa zvakanakai, uyai zvenyu then tichazokupai mari yenyu kunoko. So munin'ina wangu iye akangoita madecisions ake ndokubva azosara muPretoria. Ndakamubvunza kuti komuPretoria umu mauri kusara uri kumborisarira ani? Akabva ati yeye ndine classmate yangu zvikati zvikati. Izvo mai nini vainge vaine munhu wavo wavainge vagara zvavo vachitaura naye. Munhu uyo paFacebook ndopa vakasangana naye. Saka iyo akangoona kuti iye murume uyu paakangonzwa kuti umwe wake ainge ava muSouth Africa, akatoti chance given, ndokubva atotora mai nini. Izvo mai nini muchinda uyu vainge vakamunyepera kuti vainge vasina kana kumbogara vakaroorwa, uye zvekare vainge vasina kana kumbogara vakaita mwana. Apa vachita zvinhu zvavo hakuna kana munhu wavainge vakambozivisa kuti inini mumarriage umu mandiri kunopinda, ndiri kupindamo munhu uyu ndakamuudza nhema. Well, ndakabva ndati kuna mainini, mainini chatinongoda imari yedu, handiti muri kuona kuti mari iyi ichatobhadharwa nabanguru venyu. Saka zvemashoko mune ramangwana handizodi. Mainini vakabva vati sisi musambowara, ndinotowana basa izvezvi mangwana chaiye, ndanzi kune kumwe kuri kudiwa munhu webasa. Ndikabva ndati bo, izvo muchinda uya wavainge vachigara naye sezvo ainge atongowanawo mukadzi ainge ari willing kubhadhara mari iya, takabva tatoisirwa mari iya yandokubva tanotora mari iya tikabva tabhadhara malaicha paakazosvika. Ah, nekufamba kwenguva ndakazoona phone call yava kupinda. Phone call yakati ichipinda mukoma, ndakanzwa kuti on the other side of the call yainge ingori bidiri bidiri, vanhu vachiita kubidiritsana. Zvinhu zvairakidza kuti zvainge zvichiputsiwa ipapo. Ndakazoti kochii chiri kuitika? Munin'ina ndokubva ati sisi kunoku ndava kuurawa. Ndikati ko unourawa naniko? Ndokubva ati nabamunini venyu. Ndikati bamunini, bamunini vapi? Bamunini vakabuda mujeri here? Ndipo foni payakabva yazobvutwa. Wanikwe foni yainge yava kutorespondiwa nemunhurume. Ah, muchinda uya ndokubva azotaura akati mai guru makadi zvenyu, munin'ina wenyu ndakamuda ende ndikaona kuti munhu ari bo, but izvezvi achisvika kuno ndazomuudza kuti ndipe Facebook yako. Mukunovhura Facebook yake ndikutoona kutoti ane vamwe vanhu 10 vaanodanana navo, ende vanhu ava ininiwo pandaimutumidzira mari, nayewo ainge achitumidzirwa mari nevanhu ava. Saka inini munin'ina wenyu
inini andichazive kuti ari kuda kuti ndinge ndichiita sei, because izvezvi atondiudza kuti ndinge ndichimusiya achienda. Saka ndikumudza kuti of course kana uine kwauri kuda kuenda chindipa mari yangu. Manje iye ari kuti haana mari, anozondipa mari yangu mushure mekunge ashanda. Wewe mukoma nashi ndikabva ndangoti pedzera nai ikoko, asi bamunini ndinokukumbira kuti mune zvose zvamuchaita musazouraya munhu, nekuti kana mukauraya munhu zivai kuti rinenge ratova jeri iroro. Ah, mukoma nashi zvadaro nyaya iya yakabva yapera, vanhu ndokubva vagadzirisana. Izvo munina wangu already ainge atova noumwe munhu futi uyo waainge achitaura naye pama WhatsApp, murume wacho futi aigara muPretoria. Iye akazongotaimira musi wekuti murume uyu wake wakatanga kugara naye achingopinda muno South Africa akangoti achingobuda. Bamunini pavakazondifonera ivo vakati hanzi vainge vaenda kunotenga fodya patakishop, pavakadzoka vakazotongoona kuti mumba mainge musisina kana munhu. Saka vakandifonera vachifungidzira kuti zvimwe kuda iye ainge auya akwira achiuya kuEast London, because ndo message yakavatumidzira bamunini ava kuti vanyanyisa kundishungurudza ndava kumboenda kuEast London but ndichadzoka. Izvo mainini vainge vari muPretoria in her second marriage, vakamboti nya kuda kwe 2 months tisingazivi kuti mainini vainge varipi. Vakazo appear this time around, pavaka appear it was another problem, vachinetsana nemurume uya uya nekuda kwema boyfriends. Munengina wangu akanetsa pa Pretoria apa mukoma udzamara murume wangu azoti mainini ngava uye kuno, nekuti vakaramba vari kokoko vachazogumisidzira vabaiwa nemapanga, because the way that she is going around dating a lot of men vachazosangana nevamwe varume vekuti vanozotongo pinda mavari nemoyo. Saka mainini tukabva tazovatumidzira mari. Ivo mainini vakazoti vachisvika kuno kuEast London ndokubva ndatovapa mutemo, ndikabva ndati kuno zvechihule hule chenyu ichocho chamakajaira chamainge muchiita kuPretoria kuno kundinokubina, handidi kana kuzviona. Apa pandainge ndichiitira kuti sezvo ndainge ndiri munhu ainge agerena natete vake, ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizonyadziswa zvadaro. Mukomanashi munengina wangu akazodzikama, akadzikama musikana zvekuti waitona kutoti ya nao ava munhu ava kunzwisisa. Saka ivo bamunini vakazoti vabuda zvavo mujeri. Saka bamunini vakazoti vabuda mujeri ndopa vakabva vazotaura nemukoma wavo murume wangu, vakati mukoma ndiri kukumbirawo kuti munditsvakirewo mari ndikwanise kuya ikoko. Then vakabva vazotaurirana ndokubva vazowirirana. Then bamunini vakabva vazouya kuno ndokubva vazotorana zvavo nemhuri yavo, nanhasi uno vachigere vose. But zvose izvo zvakaitwa nemunin'ina wangu ipapo bamunini pavainge vari kujeri. Handizivi kuti zvinhu zvekuti zvinotaurwa here kana kuti kungosiyanawo nazvo, because nyaya idzi mukoma inyaya dzekuti kana dzikagara dzabuda pachena hii handionese kunge panobuda chakanaka. Iye munin'ina wangu anotiita sekunge hapana kana anything bad chaakambogara akaita, but mbiri yake mbiri yatakanzwa kuti akasiya kuPretoria uko kwaakambogara, mbiri iyoyo kana manewspaper chaiyo nemunews inokwanisa kutobuda. Hanzi within a short period of time akapengesana nevarume vevanhu achidya vanhu mari, kuzosvika tichizomutora hanzi ainge akwereta umwe murume 4000 rands. Ndakamubvunza ndikati saka mainini 4000 iyoyo yamakakwereta munhu imi musingashandi, maida kuti munge muchizomudzorera ne? Ivo mainini vakabva vangoti handiti zvainge zviri zverudo here, iye aindida. Saka pandakamukumbira mari ndikati ndipo mari, iye akabva ati chikwereti. Ndikabva ndatora mari iyoyo ndikabva ndatumidzira vana muchembere kumusha. Murume iye akambofona chipopota chipopota zvaitikana zvikatanga kupindurana, so ndaiseka zvangu. Ndiyowo confession iyo mukoma guwa randakupai, guwa remunin'ina wangu. Ndiyowo confession yangu iyo mukoma, guwawo randaita nemi ndichinyeya munin'ina wangu. Hei vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu pakaipa pakaipa, hanzi ndo guwa randaita iro. Hei, if you have any story that you know, come to my inbox and tell me your own story. Saka apa hanzi nyaya iyi inotaurika here kana kuti kungotongosiyana nazvo? Bamunini hapana kana zvavanoziva. Ivo vanongofungidzira kuti munhu wavo akangobva kumusha straight achienda kuEast London. Izvo munhu akatomboseta base rechihure muPretoria. Zvakaoma hazvo veduwe.